Sure. Saka urukarwadziwa zvatoshanje Unongotaura naye. Uchitadza kuona message yangu. gore riri ndokurwadziwa kuta tushanje Wewe unongotaura naye. aiwa apana ndofunga ndakatora re Kelly, sosera. Aiwa usanditi yesika ukiti mukugreba nini? Kelly, dai Chichi kuitika apa? Ndikutaura nini? Utofara, uyu ndiwo muroora wako koi. Baby. Ndotetu wako Kelly adzadza. Muroora baby. Ndataura yai. kwatete mukagoita dzungu kudai so hanzi amunareri muchembe iwe kuti bebi chembireke daiswa neiwe Zvine basa rei Kelly? Ndonyandopesana newe nyaya yedzungu. Ndikuudza kuti ndo muroora wako. iwe sandibhowe muroora chi iwe uyu mukomana wangu uzvanzwa siyana nazvo izvezvi kana sade kurwana uri kundongedzera inera iwe uri kundongedzera iye chembere kudana nemukomana wangu kana nemiogogo ii sichembe iweka chii nai kutopulana marriage iyo uchindita zvinhu zvakadaiso iwe munoroa mwana adiki manzwa ndinokudzura-dzura manhingirikini maremberembe akarembera nemusanayo ukuzvinzwa naiwe onichembere pakandidaisaaachembere nyarara mwanangu muri kuita noiziye itobvunza ikaikakakari kuita naiwe mwanangu muri kuita noiziye Ndikuzvisasanira zvangu nemusikana wangu tiri kufamba ka. Uyu hanzi saka pandiri kutoti angendishiwa pamaintroduction ndiri kumuudza kuti uyu ndo musikana wangu wandegara ndichitaura wamba kuda kuroora akutoita noiza mende noizi ari kuita ndehei imbomuudza iwe instead yekuti afari uyu mukomana wangu ende tanichitopulana zvekuda kutoroorana mini rozichembe rabva nekupi rinenge ramudyisa naiwe iwe nezera namai ava here apo uneva kutoramba pakaakana iwe unezera namai ava nhai mwanangu kozvezera zvapinda pa aiwa kamwanangu tarisa muzera wako kana anakirwa zvake neni lavhu inezera iwe usadaro iwe wazvinzwa ka asi zera nemwana wako here rudo hatidi izvozvo wazvinzwa unozviitire zvinhu zvakadaro aiwa uri kudhistroya vana vari kudanana zvakanaka aiwa ngainde kune wezera rakewo futi aiwa tibvirei apa imi mbuya sorry shahandi unonachika